Ini zita rangu ndinonzi sikonzapi Mbuya Shoko. Ndinobva kunyika yekumberengwa. Tsika dzechivanhu ndidzo dzakabata upenyu hwedu vatema muAfrica. Kunyanya muno munyika yeZimbabwe takachengetedza chivanhu zvakanyanya vanyarikani varipo vanokosha vepamusoro soro vanoti vanamukurungai kana kuti anasevere ari mapoka maviri, two parties, kwakaroora mwanakomana nekwakaroora mwanasikana. Ndovanyarikani vemhando yokutanga mukati memaguta edu. Saka kana mwanakomana aroora ana vabereki, ana baba namai, ane vokwake vorudzi rwokwake. Kwaari kuroora uku muharanga iri kuuya mukati meguta rake ina vabereki, ina baba namai, ine dzinza rayo. Saka maparties iwayo ari maviri vanonyarana, vanoremekedzana. Havafanira kuti vagumburane kana pane chakanganisika, vanofanira kugara pasi zvichienderana neune vanji hwemaguta avo, kuti dzimweni dzenguva muroora akanganisa kukwate zvara, ivovo wanavo wavanopotera kumazitete, kumasekuru ake, ndogwanza rokutonyarana racho. Vachibatanawona navatete nanaasekuru vekunoku, vachigadzira nyaya yacho inenge yanetsa. Zvino ipapo kunyarana kunoramba kuchienda mberi kubva panana mukurungai nana mukurungai. Iye muroora anofanira kunyarana nevanhu vomumhuri yomurume, murume achinyaranawo nemhuri yokumukadzi. Tichidzika takadaro vanenge vachingoremekedzana vakadaro mhuri mbiri dzaroorana idzi. Tine vakuasha nana Mbuya, ndinanate zvaro nemuroora. Ukamo wevanhu ava wakanyatsomira sei kana mungatsanangure? Ipapo patatotanga kubatira gwanza rekuti kwana mukurungai nokwana mukurungai, kana kuti kwana severi nokwana severi. Ndometinowana mukwasha imomo, ndometinowana muroora imomo. Zvino mukwasha nganyarane naMbuya pasukuru, nokuti taakuona iye zvino izvi. Mukwasha anongogara pasa rimwe kana zvava kunyanya kumasofa kamutaundi. Vanogara pasofa rimwe chete mukwasha naMbuya, vakatarisa materevhizha. Vakatarisa materevhizhini. Muterevhizhini imomo muchabuda twakawanda, nokuti vakaita means dzecommunication idzodzo dzinana TV. Vanotsvaga mari, havasi kutarisa chivanhu chouvanhu, chechivanhu kuti chinofanira kubatwa sei. Ndopamunozonoona pachibuda ponografu mukwasha ari pasofa naMbuya. Ndozototi kueteka. Kana zvakadaro hatichazvigashiri. Toona kuti mukwasha naMbuya vatadza kunyarana. Mushure mezvo pachabuda nhumbu yaMbuya nomukwasha. Zvatsveya machivanhu kana zvadaro. Hazvichafamba zvakanaka. Saka mataura onyaya yaenda mberi, tinoda kuona ukama hwavatete hwomuroora navamwene. Muroora anofanira kupfugamira vamwene nguva dzese achiremekedza kuti vakandiberekera murume. Sezvatinodavo mukwasha kuti aremekedza Mbuya, asagara naMbuya pasofa pamwe chete vanozojairirana. Zvimwe chete nomuroora nokuna vamwene. Muroorawo ngaanyarane navamwene vake. Asachenama kana dai vamwene vakanganisa, anowana kwaanopotera. Uyezve ngaavanyare vamwene kusvika panzvimbo yokuti agone kuudza murume kuti mai vako vanditi, munoone vanji mumusha munanaatete munanaasekuru vatanga tichitaura. Anopoterawo kana kuhanzvadzi dzomurume wake vatete. Mai zvavataura handina kuzvinzwisisa. Kana ari muroora akatorongeka chaizvo chaizvo, anoti achitoudza vatete ototi mwasha mwasha misodzi kuchema, achigomera kona wakududza zvaatadzirwa navamwene vake. Vamwene vaya vachagarirwawo dare mumusha. Kazoona rozonosvika kumadzibaba, rinosvika kunana baba, vamwenewo vanenge vavangarara. Kana vakarongekawo vamwene vanozvityora
nokuti muroora vanofanira kumunyara hazvirevi kuti zvauya akaita muroora yava mhuka muroora wokutanga ndosaka muchizonzwa kuchinzi vamwene vachidedza varoora vavo vachiti mainini zvareva kuti ivo vamwene ndovaita muroora wokutanga mumusha umu muroorasa uyu wototi muroora asati auya vese varoora asi iyi hosi iyi amai vamwene ihosi yatanga kusvika mumusha kuti ava varoora vadiki vagozoziva nhunha dzose dzomumusha nedzamunoti kuchingerengende chenyu maprivacy eguta masecrets eguta muroora anozvinzwa navamwene saka ngava remekedze ndo vachamudzidzisa kuti mumisha muno chona takawanda takadai uyu usadya chaakupa uyu ungoti ndakaguta womberi vanenge vatomuudza nyaya hombe asi kana akachenama havamuudze ndopanozongobara mumisha imomo vana vachisvotoka achiroyiwa nemunhu womumusha nokuti vamwene atadza kuita ukama navo tinogara tichiti ukama hwavamwene nomuroora its cat and dog vazukuru cat and dog game tinoti ngazvipere tinoti kweteka muroora navamwene ngavanyarane zvikabvira ipapo kuti anyarana navamwene ava kutonyaranawo nevanhu vese asi tiri kutika vanhuwo veguta nyaraiwo muroora mwana wavaridzi pamwe isu veguta muroora auya tisi tinodhonyongodza muroora urusvi nokuti tinoda kumushandisa sedhoki kana kutomuti iwe notwana tuduku tunenge tuchingoti iwe manjofu iwe masivanda naiwe madhuve apa mukadzi mukuru abara atovaona vana vakura vopfimba vopfimwa anongonzi madhuve netwana tudiki nokuti aita mhosva yokunzi muroora mumusha ko mai venyu ava asi muroora womumusha menyu zvamunovati nhai mhai nhai amai koyo achinyei asingakudzwi saka tiri kungoti mukati meguta kunyarana kwevanhu mubvunzo wenyu wamabvunza kunyarana kwevanhu ngakuvepo pamapoka avanhu vese vari mumuguta ende kukabuda muguta charity begins at home chirungu chenyu vazukuru muchaona kuti kunyarana kwacho kunosvikawo musociety munoita mhuri iri outstanding chaizvo pakati pavazhinji kuti mhuri inoremekedza vanhu vedu wei nemhaka yokuti guta rese munenge makachengetedza unhu hwakanaka character yenyu behavior yenyu maattitude enyu yes muchibuda kunze uko munoverengwa bhuku nevanhu kuti mhuri yakarongekai ndo panozobva kuti vamwe vanochiva kuti ukatora mwana woko anenge anokuvakira musha nokuti vaona kunyarana kunenge kurimo nokuremekedzana kurende kuchimuka muguta iroro tiri kuona munzvimbo zhinji dzatiri kufamba sesvondo rakapera chairo tine imwe nzvimbo kubitrisi kwatakanowana vatezvara vachinzi vari kudanana nemuroora tingati itsika dzakanotsaudzira here kana pane kuromba mukati mako iyoyo unoona kuti ndaita sokuti ndashopera kana kuti ndaprofita ndonyaya ndatanga nayo iyoyo kuti ambuya nomukwasha vanoona pornografi vakagara pasofa rimwe chete ndo imwe chete yokubitrisi yatunga yabuda ichiti vatezvara nomuroora vanodanana very demonic taboo that is very insane muchivanhu chedu hazvibvumidzwe kuti vatezvara munozvitaura seiko nhaye vatezvara dzimbabwe makatarisa muroora muchiti I've caught your eye kumukadzi womwana magarwa nei maputei madyei chinodhaka chisingadhaki vamwe chemunonoti kumuroora I've caught your eye motomupurudzirai vamunoti mabhambusa kana tataura nechingerengedo hazvitinyadzise tikataura nechokwedu zvodzoka zvotsverudzika chivanhu chedu mopurudzira mabhambusi womuroora ranomwanakomana wenyu zvinobuda zvinotati ihaviyei inyota yorudzii nhaye wemuroora washayeiko pamurume wako chakashota chii like father like son chawazochiva regai tinyatsoirova musoro nyaya iyoyi tisingamboifavisi favisi kana wachiva chiri pana vatezvara ndo chiri pamurume wako nokuti chishona chinoti like father like son
Saka tikatarisa features even pam facial emurume wako unonzo achinzi akafana baba. Ko apa pawazochiva pasina kufanana na baba vake. Chawazochiva baba vake uchisiya iye. Chi. Tinoti varora kana unhu hwenyu hunomuse dimprai kana mava kuenda kumisha yadani. Zvinotserudzwa kwazvo kuti kunzi Johnny kana kuti Jojo mumusha umu atorerwa mukadzi na baba vake. Chivanhu chedu chatsveyama chofamba chichigubida gubida chichikamina. Chokambaira sekamba chivanhu achichafamba achichatambanuka nokuti machiporonga. Isusu tinoti nzvimbo dzamunotaura kuti kuchine chivanhu. Kune kumwe kwamunotosirira zvakare kunana Bhinga. Kuna na chipinge, tichidzika takadaro, kune dzimwe nzvimbo dzakasiyana siyana. Munokutarisira pasi muchiti they are less civilized. Vanhu vacho havana chikoro, civilization haisati yasvika kwavari. Kwatiri tinoti, ndiko kuno ruzivo rwakasara. Nokuti vachiri kuchengetedza chivanhu, vachiri kubata nechivanhu. Imo muno muchitarisa muchana hurumende yamadzibaba edu. Yedzimbabwe patichakamira ipo pano vadzorera madzimambo kuchivanhu kuti va nokuti vaona nyaya iyi yadhonyongoka yokuti chivanhu chava kurasa chava kuparara chava kuiswa madororodzi vachiisira isu tisingachachichengetedzi kuti madzishe we manyai mumire panzvimbo yenyu chivanhu chidzoke panzvimbo chikonzero chokuti iyo nyika yedu kana ichireswa chivanhu zvinobuda kwese kwese otika munayo ma press enyu ma newspaper angonzveya machivanhu zvabuda pa press zvo rinobuda nyika yese pasi rese vakuru voona kuti zvataa kutseruka zvetonotsvakawo iyo high technology kune dzimwe nyika tichinokoponorawo tichiuya nayo kuti tivake nyika yedu asi tinosvika tichitukwa ikoko nokuda kwechivanhu chedu chinenge chakatsemuka napakati saka tinoti isusu madzishe masabhuku mukati menzvimbo nevateveri venyu ivava moti mama kuda moti mavhidhiko purisa emunzvimbo nenzvimbo chivanhu ngachichengetedzwe chiite saikoko kumakorekore chiite saikoko kuna nabhinga kuna nachipinge kupi nokupi vachiri kuremekedzana vakwasha nana ambuya washa hatidi kuti mukwasha naambuya vaswedererane vanyatsikane apa. Saka ikoko kuchakachengetedzwa chivanhu, tinoda kuti dai zvichibvira yemi vemidhia vakomana naasikana, munge muchitora chembere dziriko ikoko, neharahwa dzachena hanzi, torai ruzivo kumagrey head, vatorei chembere dziriko ikoko, dzifambe kunyangu vanana mai vedu venyika vatinavo, vakanaka kwazvo, vari kugadzira chivanhu mukati memaruwa dzimbako yese. Takanzwa vachikudzwa kunyangu vakawana menduru vachikudzwa nokuda kwebasa ravo. Vaenda kuIndia uko. Nanhasi vari kufamba nenyika. Torai vanhu ivavo chemberedzo kuna nabhinga kuri kuchengetedzwa chivanhu kwokuti ambuya nomukwasha havaswedererane. Vati pavanofamba mai vedu venyika vafambe navo. Mai vombogarawo pasi zvavo vakazorora chemberedzi neharahwa idzi dzichisumuka kuenda pamaiki kudzidzisa vanhu venyika yedu. Chivanhu chacho kuti hamuswedererane vanyatsikana. Chida kana ari muroora natezva. Vanotomorosana paine kanhano kwokuti pachatoita kunga 3 meters. Muroora ari sokoko. Vatezvara vari sokoko. Vachiomberana uye muroora akatyora muzora. Pana atezva. Vatezvara vozvidukupisawo. Vachiombera vachitaura nomuroora. Chivanhu chedu chaita zvakanaka kana chakadaro. Kana mwanakomana wedu hambotyire kuti zvandiri kubasa. Baba kumunda uko handita kukurudzira iyo indigenous inonzi chinyiyo yokurima handiti kurima kumaruwa kauko kumapurazi kumisha kuma outskirts etown uko zvino mwanakomana achishandotadza kudevelopa here kumusha nokuti unotya kuti hangasiye mudzimai pamana nokuti pana baba vanoruziso runochiva varora kwete. Atide izvozvo mishanga inodevelopewa vanhu vachigara vachingonyarana development yedu ende kamwe mwana anoshanda zvakanaka naka chaizvo aine njere dzokuvaka asi ari kutadza kuvaka kumusha kutenga mombe kutenga mbudzi nemhaka yekuti kana vana baba mukuru vanochiva varamu.
Vana baba mdini vanopfimba huwa na maikuru. Rekaindi pauye papa. Iwe baba mdiki iwewe. Taimira maikuru kana mkoma afa. Opa norati za rudo. Kumurio mkoma kutisa parara. Afa mkoma. Nukutipawa kutarisiru anaka inogara. Chizirati za madana hako. Okuda murio mkoma. Uchifarina farina maiguru, uchibunza funza wana kutiwa muka seizu anezuwa. Chitarisa tarisa shifuyo kuti mbuzi za uya ere maiguru. Mombe maiguru mazona ere kuti wanabawo ya ere ne mombe wadini. Ndopa ono tangira baba mdiki papo. Kwete kuchiva, zimai onkoma. Ngakanyara nezwa kare wanu yao. Vasa tambe chikudo. Cheri, kwiti papo. Tinozori chila kwiti kana wakasaji. Wakasanyara na wakasaji. Wakagara wachicha elani. Icho chiramu, chinombo kumira papi. Chiramu, aisi mosa kuti chiramu. Chawi ya kuti muramu, riri shoko no kungoremekedza kuti, uri mnini na umurume wangu. Kana kuti maivi na wamunu muna umisimai wangu. Azi, pi justification yoti kana hawa muramu, mochi shika kuma extreme, okuti muno vama agana, baba mkuru wa chipinda mba. Mwa gana ma... Chino chinonzi nature. Iwepo ni ombe chaisho chaisho. Nodailika yusu mwesho nushuma AKs, Monty 47, nishuma misa yusu nutawo. Chino chinonzi nature. Nukuti chino bachati ta. Kuhakira ipapo. Kuti mukadzi anofika dresi. Nemurume anendevu. Vave vaso derila na paduzi. Magnet. Netsono ni magneti netsono mwanando wako. Iyo zino vapaku saziva mganu wechiramu kutuno kumira papi. Rambai mchinyara na wakasedera mchingo sita na maoko kumurosana. Kana zwane tsa. Anti mnona COVID yaka wea waskuri mkoreno hii. Mamsinga murosani ne maoko. Mufana nzo wakanaka, rambai makango mira pa conditions ya COVID, kusa morosa na mchibata na mawa kwa shunangozi. Tunda kukua fuita nature hii, yukuti baba mnini na maikuru, muramu no muramu. Kana waka morosa na wachibata na mawa kwa kunyanyaro para maikuru, kana richizia, wari kuchizimai, karenenge richizia. Wano noti voku pinda bonde, wari kuchizimai saishosho. Nokuti murume ahakiwa neropa rinopisa rinodziya. Ndo zvakanaka kakuti mudzimai adziye ropa. Asi ndopa vanhu nobati. Mimba inouya muropa imomo. Nokuda kwenecha inenge yauya. Saka vanga vamorosa nevakangoita tingogara mumaconditions ecovid. Tisabata nemaoko. Ngapave nedistance sapati. Pana baba munini na baba mukuru. Kupera kwakaita hove mumadziva. Chiredzo. Chakanga chiine honye. Saka mapfekera munotaura aya, umwe anotopfeka intentionally, kwete kuti ashaiwa madresi, kutopfeka aine chinangwa chaicho, chokusiya zvibada panze. Ihonye iri kuiswa pachiredzo iyo. Ichanotora hove muchana nemiramba yabuda mudziva. Iyo yambochembera, pano nokoko muramba anoreba ka, uchabuda chete mudziva. Nchaona wabakunze kunyika yakaomoko. Kira pachiredzo nokuti waona honye.